Dotora kuno ngatite dare rimwe chete eh zera ndinda kudaiza ndine ishe kutanga ishe yenyu ye village ya matengani irudikana village head makati pa village head tika wirirana kuti village yenge ina sabhuku nga bvise tsika dzekwa headman tsika dzekwa mambo aone kugadzwa apinde pa pane mangwe masabhuku ndikatambudzika kwenguva yakareba ndichedza kukudzoreredza ndichedza kukuumbai kuti dzimwe dzenguva sabhuku angakwanise kuita ndikasvikira panguva yandakakusungisai futi kwamambo mutikaenda tese kwamambo mukautaurwa namambo ndigadzirisai tsika dzangu dziite tikauya tikaogara Mambo wakati wano wagore rineri ndirati masabhuku angu ese anga ama substandish. Ndika kudaiza ndika kutaurira imina ishe king. Mambo uru kupa deadline ya kuti msua 30 November. Unza izunu zangu ndote kukugadza hii. Gore rineri nengerisi nama ikiti msabhuku ba. Saka imime ite kuti tenese zinu. Muka wakundikana. Ishe akata anamari. Mambo wakafona kutu huya kuno kuna ishe matengani. Na sabhuku chwanda mdanda. Nditaure nawo ndega tizgori chechirutora nzvimbo musiwo makaenda kukanzu mukati kuenda kwakande mbwando kwakaenda tsuro amuna kuende kouya mambo akafu akandifonera makuseni acho achindishauda iwe ndime chigodora kuti asidonterera bayo ndakuti ita zvakati hausiri kuita ngenyi ndotokumbira zvati changamira naye hasi kunditeerera zvandiri kutaura handizviti kushora here kana kuti chinyi Akandaro the right. Izo zvipe zvenda kuchichida. Daidza mhuri yekwa matengani. Aya ndakakufonera iwo. Ndikati hamuna kuti tende kwa mambo ngenyi. Ukati shekinga atawa ne $10 badza na mari yekuenda kwa mambo baini. Ndozvo vakandipindura ka. Ane mari yekuenda ipi? Asha ndipindura. Nhasi uno mambo waende kondifonera. Mambo ndinodaidza mhuri idzo dzedzo. Vanga varuda kupinda pambo pa husabhuku yavo kana vasingatere zvandiri kuda handichadi. Sarudzirwa umwe sabhuku nemhuri iyoyo. Auya ine tsika dzangu ndimugadze. Ndosaka ndakudaidzai semhuri yekwa matengani. Ndoda sabhuku. Handizvera mberere. Ukatarisa ari kuzizwa. Ndoda sabhuku. Tatumirira ngoti mangwana muri kutodiwa nekuti moise report yacho. Ndoda kuise report. Pamusoro changamire. Inini. Panyaya yeushe. Weko ana sekuru ili mukati mwayo andimo ana sekuru acho ndiwo ai ndataura kuti pomuzaya kuti chingo teererawo eh. Ndinawo ana sekuru ndoenda kuti yochiturikira kuti hazi redi mendipe sabhuku wonyarara zvako imimu chiti pai sabhuku andimubvizve sabhuku taurira ai ana sekuru ndoda sabhuku pamusoro changamire izera ngabvepo atikutombomuona ba tapedza ina mpo ari kuti mukadzi Ndipeyo sabhuku, ana mukanya, ndoda kuenda naye kwa mambo mangwana. Imimi shaking imimi pamuri kumbonyanya kubva matadzirira ngepapi. Ndiri kushaya mari, pane nguva ndakakwana ndine furagi chapa. Mari yangu yakabva yapera isi ndakaite 3 weeks ndiri muhospital. Kubva 2019 pakashayika ishe Davidson nanhasi hamuna village head ba village mao 2019 2020 2021 2022 ozvapinda 2023 5 years kusina village head saka zvinenge zviri nane ngezvekuti matauriro akaita chief pane varume 4 ndoda kuti ndibve ndina sabhuku pano woita tsika dza headman woita tsika dza mambo iwa rume 4 acho kutaura kuti hakuna namwe akadzingoti arume 4 acho pamwe arume basa remabhuku ndo delegate zvino ana anditi mabva kuna baba mataura here kuti ndo nyaya iri kutumwa ndo ndo nhume dzatumwa pindirai mhinde yematumwa na baba nyaya iri pongei kuti baba ati munodzoka moti taurira zvemaende kodi muzve munonga mazwa ikoko mozoya motora rino tisabhuku ndiye azva kuti chitode kuto Hero soko ini mangwana ndekuenda na sabhuku kutaurika
Ya chiri pongeche kuti tawe yakuno tisikuzwa kuti nyaya iri kuno ndipi. Saka mimi ndozvo mitango yakuno kuri kunzi tadaizwa kuno musoro yenyaya tisikuziva. Alright soko. Azera. How many times mechitaurirwa? Inene. Kakawanda. Kakawanda. Maya taurira. Arume pedza nyaya. Musa duk shore sa headman ba. Akai sa shaking arugu gino. Arugu chiri kuita pa le family e. Washaru kwa warum family ndo garanda katara chokwadi. Washaru kwa warum family warugu nyenye kaka na kusema kana kushora kubadara tsika dzekwa headman kwa mambo. Warugu tiri madzishe tirane huma apo saka tibvisi tsika dzirodikana. Musingazivi kuti mutemo. Iye mambo washo pachezvake kuti apinde ipopo akabvisa tsika. Inini pendiri pano kuti ndipinde pendiri ndakabvisa tsika sindiri mwana weimba humambo futi. Imi muti ndisikarobvisa dai munhu. Ko mamuderi kubzabuni. Ah tsika dzinobva. Ane zvitsvuku. Mira itipo baba bazamba imbotaurai nawo. Chiyo chimwe pamusoro ini chakamira. Chiyo chimwe chinotadzidza kuti zviro zvifambe zvakanaka. Dzimba dzenyu mafambire dzinoita. Mukasaya dzifambire zvakanaka ndizvo zvinonetsa. Kumba kwashe mateka ne inini ndati ndiri muzukuru wa chigodora waberekwa ndisekanyi mai yangu ndinoziziye history yese mwachigodora umba dzinofanira kutapidzana bhuku racho zvikazisekatadzo kutapidzana azviitiba saka muchai zvichimonye kudai aiwa kutambidzana kwacho kwemurutaura azamba handiti sekuru heri ndiwo wavo wasara ari mukuru ndiye wakanominata aya kuti apinda akati ini ndakura handichadini ba haichazvikwanisa but waakaisa vacho ndiye waakutadza futi kubvisa zviri kudiwa kwamambo umba heri yacho yeye yana heri yacho yeye inopinda kanganapo ndosaka akaisa uyizvo uye umba yamatenga inopinda kangana alright HuSabhuku nehushe unofamba nedzimba imba yakwa Davidson ndo imba ya heri na Davidson na King waifanga kuti hubve imba yehopinda mune imwe imba handizvo imba ya heri handiyo imba ya King ba ngati mbo mira ni baba muni tiri azikuru akitika haringa umba ya matengani inoti grey chamwa kai mazizwa inoti chamwa kai ya grey ndiyo kama mwana wa mambo muruzizwa here wakaberekwa na mari right ishe makina wakazopinda umba yani ya baba kwakubereka Tobias kwakubereka Sosana kwakubereka Arthur kwakubereka Florence mazindwa ndiyo umba yacho iyo zvino ndiwo anotambidzana zvo saka ishe makina yakatenderera kanizve ko wakaberekwa nemambo wacho wakapinda ndiyani yatenderera wakapinda ndiyani saka mimi azamba muruti zvaifanira kupinda imba yani yaifanira kufunda imba ya grey grey uyo pamhiru wepamhiru pamambo nazvo aya zvai yaifanira kuti apinda mambo chachi chana chauka very simple muti amutika zvino saka zviri kutenderera saka mimi ndaramba wakomana ana marera imenze kuti kinge munotadze mari aningi nanya muna bayini ma ndandi kurwa ndini aiba sekuru Jeffrey umba dzino chinjana yeah wera dzime dzimbozwa ishe taraiti waizvita azamba zvimukutaura zvakanaka azamba asi tode kubvunza varume vare havasiziye dzimba dzavo anodziziya anodziziya HuSabhuku waida kunga rupinde muimba yani yashe grey imu muri imba yani imu Tobias. Saka muri kubira ngwe mazano ka. Ai. Saka midzimi iri kukana. Ndosaka zviri kuramba zvichitenderera. Dai zviri kufamba ne line yazvo ka. Zvisiri kumbonesa. Undiye zvo akagara apo. Uye aya sekura. Musafi mwaya ndemberi ba. Gigwi uri zvibiki. Musafi mwaya ndemberi. Zimba izi. Dzinoiswe mhama. Yes. Mazwa. Umba yana sekuru heri. Davidson. John Charles. Benji. Namu na Oliver. Aishiki mama. Aishiki mama ndi Tobias na Grey. Andisoro kubvunza ipapo. Kana ndisiti mama tiurewe. Kutore nje, you know, kunokone kurakanyonje, kana kande nje njera, kwakunyika mvura. Wesi go musoro. Ndise mama yakuzo wagadzi. Yakuzo wagadzi. Ndostara ari mukuru. Wauya uri iwe ningi. Ipapo izvaika. Chidino siya panye mama ka. Mama ka.
inoende pane munhu anonga atore atoziita ndopono pwe kana mama ye kuti waiwe zamba kusina umweni zamba amene ndiri kunyepa ripa handingati ndikamwana kadoko kanoiswe mama pakutonga kwao anoiswe mama Mama, zvinoreva kuti mufamily yao mune family yekutonga, mune family siri yekutonga apa. Ndozvo zviri kureva. Family siri yekutonga ngeipi? Yara sekuru heri. Right. Tinonge dzere dzimba anhari apa dzimba dzinofanira kunga dziri kupinda pausabhuku. Ari tuwo girei na Tobias. Yake girei wacho ngopi? Girei ngaya. Uyu. Tobias. Tobias ngoyu. Saka Tobias wakatonga ko. Yakwenda pana girei. Saka girei tipe toni. I'm ready for that.